DJ Wally, Mamukase, Kwakadi, my lead. I was following that video. Ramai varikutaura chokwadi chisingadonzikwa nemaZimbabweans. If you still remember very well, DJ Wally, ndakaposta panapa pa platform yenyu Geza achatanga kuita nyaya dzake. Ndikakuudzai ndikati aiwazve maZimbabweans as long as takarara nezamu mumukano ichi chinhu ichi hatimbochikundi. Ichi chinhu ichi chichatoramba chichitotinetsa semalaria. Vanhu vakati murakashuyi. Ende ndikakuudzai kuti Geza as long as achiuya achitaura kuti ari kuda zvinhu zvake zviri kufamba zvichitsigirana neZANU-PF, we will never win. Vanhu vakati Murakashi ari kuda kutadzisa chinhu charongwa nevanhu kufamba. But ndizvozvo zvimwe chete izvi zviri kutaura Momza. Hatigone kuenda kumberi as long as tichida mahandouts. Hatigone kuenda kumberi as long as tichiramba kumiririra the struggle. Hatigone. Ende muchatonototi tichingotaura tichingoukura. Akadaro wani mudhara wenyu akati munenge muchingoukura. Ende zveshuwa maZimbabweans tinenge tichingoukura takavanda kusocial media. Hatidi kuenda paground. Ezvo vana vari kurohwa. Recently I've seen a video. Mwana achirohwa kuitwa boxing. Nerume guru mwana achirohwa ari KZN. But all those things we turn it blind eye. Kunge tisiri kuona. Zvese izvizvi zviri kuitwa ka DJ Wally. Zviri kuitwa kuti tizamewo kumuka sevanhu. Tizamewo kureacta sevanhu. Tizamewo kuita zvinhu zvinopa upenyu muvanhu. Ezvi zvese zviri kuitwa paborder zvekuti munonzi zvinhu zvenyu hazvichayambuki border. Iwo wakashanda kuSouth Africa wonzi whatever chawakashandira kuSouth Africa chofana kusarako. Inyaya yekuti tiite uhasha. Kana taita hasha tosumuka savanhu. Toenda tonorwira zvinhu future yedu yevana vedu yechichi. But ukauya ukataura nyaya iyoyo kana maZimbabweans akatogona kupindura unonzi vachindofirei. Kufira kuti nhinge apinde pachinzvimbo adye mari iye. But at least tikapindirwa nomwe munhu munyowani zvinhu zvedu zvinoita. Momza vari kutaura chokwadi, asi chokwadi chisingadonzikwa nemaZimbabweans. 90% yemaZimbabweans haidi kuchinzwa chokwadi ichocho. 90% yemaZimbabweans iri kuda mahandouts. Nezuro ndakatarisa program yenyu vananyati vachiti bill number 3 rakanaka, amendment number 3 yakanaka. Of course they have to say that nekuti even ndoko vari kudyira. DJ Wally, you will never exaggerate pamuri kudyira. Muri kuona manje. Ende maZimbabweans we turn blind eye because hationi kunoenda future. Mukadzokera kumashure pamadays amudhara Geza before 31st March yei. Ndakazvitaura panapa ndikati maZimbabweans tinofunga zviri pamafingertips. Hatifungi tichienda kumberi kuti chinhu chandiri kuita chichazodii, ndiri kuendepi nacho mangwana. Asi tinofunga tichingoti DJ Wally uya atotanga 0.5 creatives. Tinongouya panapa toita yedu misara yedu. Tonzwa tokomenda makomenda akadhakwa. But deep down isusu ndisu vacho vari kurakashwa. Isusu ndisu vacho vari kutambura. Isusu ndisu vacho tiri kupfurwa nepfuti. Just imagine munhu achipfurwa nepfuti because of 50 rand. Because of 50 rand DJ Wally. Afirei kufira 50 rand. Kufira 50 rand DJ Wally. Handisi kunakidzwa nekufa kwomunhu. But ndiri kutaura kuti patiri kumbozoti isusu ndinenge ndichifirei kunorwa neZANU-PF. Which one is better or which one is best to go and fight ZANU-PF yobva mupower? Pane kuti ndinofira 50 rand, 100 rand, 1000 rand. Ndopfurwa nepfuti. Vana vangu havachina chavachawana. They'll earn nothing, they'll gain nothing, they lose everything. Because as long as ndafa inini, handisina chinhu chandichagona kuitira vana vangu. As long as ini ndapinda muguva, handisina chandichagona kuitira vana vangu. Saka ndafirei. Which death is better? Kufa ndichibvisa ZANU-PF panzvimbo. Ndichitseta pati iri nani pakutungamirira. Kana kufa ndiri muSouth Africa, ndichifira foni yangu. Kufa ndiri muSouth Africa, ndichifira business rangu. Nekuti kana ndatongofa, whatever I have,
chakutotorwa nevemunhu. Anything that I own is not mine as long as ndiri South Africa. Anything that I own is not mine. Recently I see a video. Vanhu vakagariswa panze nemaproperty nemibhedha nechichi zvavo. Zvaunenge wakashanda ukatenga. Uchiti ndashandawo ndiri kushandisa zvinhu zvangu. Wongouya wonzi gweja rwa pasi. Siya. Wonzi takura zvinhu zvako izvozvo. Unozvitakura nei? How can you carry bed? How can you carry your kitchen unit, your fridge at the same time? Unozvitakura sei? Unozvitakura sei? But DJ Holly kana vanhu ava vachiudzwa vanonyepera kusanzwa. Kana zvinhu tichizvitaura pano tinonyepera kusanzwa. But the consequence will come back to us. Yes, we are suffering, but we haven't suffered enough. Kana tazonyatso suffer chaiko we wasn't supposed to allow. Ndofunga ndakambokuisira futi the other audio DJ ndikati dai tanga tasuffer chaiko hakuna munhu aimira achiti inini ndiri ndine bato rinonzi anti-presidential criticism. Tukangokunzwa cheto chicriticize president tiri kubata. Munhu eyotodya sadza 2 days. Kobvapo after 1 week kobuda chimwe chibato chozviti presidential mafia. In which country? Unowana zvinhu zvakadaro kunze kwemuZimbabwe. Mune vanhu vakavata vakafuga blanket reblack. Blanket reblack apa riri nyoro. Murume mukuru ndo paanoramba ari mublanket iroro. Apa ari kubhagwadza nechando. Zvinobatsire chi? Vanhu tiri kuperana makarwe muna Limpopo. But still pamunoudzwa chokwadi, instead for us to wake up to implement a strategy. Amudi hondo, yes, we understand that. But hatisi muhondo here. Kana kuine presidential mafia, haisi hondo here. Kana kuine anti-presidential criticism, haisi hondo here. Iri kubuda pachena ichitaura kuti tikangokubata tiri kuuraya. Tiri kukuendesa kwausingadzoki. Tiri kuendesa kwatoziva isusu. Haisi hondo here against the civilian. Haisi hondo here. Saka chandiri kufira chi? Because you will criticize the president one way or the other. Because pauchasvika ukati fuel yadhura, you have criticized the president. Remember. Pauchasvika ukati ndine nzara, you have criticized the president. Remember. Pawasvika ukati vakomana bondi ziga risi kutenga, you have criticized the president. Remember. Saka whatever you say, you already criticized the president. So you one way or the other, you are going to die. You are going to die a miserable death. And Saka, at least let's die fighting for the future of our children. Hapana patino sombonzi, we are inciting violence. Right? Recently, uyumfana ningiri mbati wechigaro. Aida kuita birthday party nemachembere mumasvingo. Akarambidzwa nepolisi. But ZANU-PF iri kufamba freely vachiunganidza vanhu vachivati bill number 3 rakanaka. Havasi kurambidzwa nepolisi. Are we not in the middle of the war? MaZimbabweans munoda kuona zvakadii? Dambudziko ramakaita nderekuti munoda kuona munhu anenge achitaura. You never see my face. Asi ndirongokuudzai chokwadi zvachiri. And handisi signature. Nekuti signature haina basa. Muhondo hamudiwi signature. Muhondo munoda kufollow the truth. As we follow 0.5 creativity, it gives us a light, but we turn the bright light into darkness. Why? Because hatitereri, hatinzwi, we don't have focus. Urikufunga kuti kana wakagara mumaflats munana kailicha, uchipotswa nezvikomana, kati 12 year old boy kachikupotsa nepfuti, obva wafunga kuti I am surviving. No, my brother. No, my brother. Right now in Zimbabwe, hatina panogadzirwa motikari. Wotenga motikari yako kuSouth Africa, duty robva raita 150% duty. What is that? That's bullshit. That's nonsense. Wagara uchigara kuSouth Africa for 5 years. Definitely that's where you can buy whatever you want. Because hapana pauchanotanga kutenderera muZimbabwe. Iwe une 1 month chete kuenda kuZimbabwe. Unosvika wotenderera uchindira kutenga. Yeti ukabva nemaranzi acho kuZimbabwe haashandi. Wobva netunhu twakota wakashandira for the past 5 years uri muSouth Africa. Waitoshanda uchichengeta uchiti izvi, I am laboring kuti pandichadai so ndozvitumira kumba.
kana ndoenda nazvo kumba ndonoisa mumba mangu yandiri kuvaka, wosvika pabhodha wotorerwa. Uri kufirei? Wafirei? You have worked for 5 years struggling, eating mautwani, uchisavha, wosvika pabhodha wotorerwa. Ende zvatorwa kudaro hazvisi kuenda kuti zviri kugara pazimuri zvoora zviripo zviri kunopinda mashops, wonozvitenga futi times 2 kusvika makaura. That's ZANU-PF yatiri kuda. Kusvika tamutsa maziso edu ava kuona. Guys, kusvika takuti tikaudzwa hatitsvagi kuti tiri kuda leader anotitungamirira, tinoti inini ndakutobuda nepapa, ngatisangane tiite zviri kuda kuitwa. It's 2 minutes kubvisa ZANU-PF. Right now, this was the advantage. Muine scattered kudai muZANU-PF vachitraya kuda kuassassinatana, vachitraya kuda kudi instead vatafana kutochisumudza. Don't listen to the police. Don't look on the other side bako kuti kudi vachitoti trakuenda kunosunungura nyika yedu. Maizviona kuti zvaibuda. But maZimbabweans takanyanya kuvarairwa. Saka DJ Holly, dai tamuka zvinhu zvedu zvaitiitira.